Na baba kumusoro kudenga Mwari tokutendai negore rapera kudai so Mwari pasina kana ubvunzi pane afa kana kuti pane abvunzi aita sei asi azvo zvingazinotimirira mumusha ndaingoenda ndichidzoka kuvarume ndichingoenda ndichidzoka kudzimba dzakasiyana siyana asi ndinozwa kuti imi Mwari muchandipa chaiye chaiye ndimi munoziva zvandinenge muchiita Mwari naizvozvo Mwari ndinongokutendai Mwari rane muchinondichengetedza kuna baba vakatendeka Mwari wekumusoro kudenga. Ndinodzoka pamuri Jehovha ndichida kukutendai negore rino rapera. Ndinokutendai Mwari nekuti munondiitira zvinhu zvikuru. Chandinoda kunyanya kutenda nekuzvitutumadza pamberi peusu hwenyu gore rino rapera handina kumbobvira ndadanana nemurume wemunhu. Zvinhu zvandinoda kutenda ndiri pamberi penyu handina kana murume wemunhu wandakabvira. Ndoda zvakare kutenda Jehovha kuti handina zvakare kubvisa kana nhumbu imwe chete yekuti ndaiva ndakatendeka pamberi peusu hwenyu. Ndinoda kukutendai Mwari nekupera kwegore rino nekuti gore rino raiva gore rakanaka. Ndoda zvakare kutenda kuti Mwari handina kana kuzomboita chirwere. Zvinhu zvakandikoshera zvandinoda kutenda nenguva. Ndokutendai Mwari nekuti muri Mwari wakanaka. Amen. Asi ndaimati asi pane zvese zvangamunamatisa asi mune munhu wanga muchinanga kunanga munhu nekuti mune munhu wanga muchida munanga nekuti si zvamataura izvi kaizvi muchinge mukunanga imwe kana pamwe pane wanga muchinango. Imimi kana maona kuti ndandiri chinamata zvenyu zvamakaita kana zvamakasangana nazvo tendeukai vasikana tendeukai indanditozvinamatira kuti ndipore imi henyu kana mangohakirawo nyaya dzangu minamato inoite chiti kunamata Mwari munhu ari biziterera munamato weumwe munhu. Next time handiwe ndinemi kumaprayers zvidango kana tozvo ngatosiyana nazvo.